ndingada kuziva kuti kunetsa kwake kwese nekukushungurudza imi pakatanga achine mukadzi wekutanga here, asati aroora here, kana kuti aane mudoko? Zvakatotanga wana mudoko izvozvo. Hanzi wakazombopinda mumba mwenyu here, mwakarara here, kudini? Wakapinda mumba. Wozvijatira pasi noti netire weti mwedu mumagaba. Akutovata zvachose zasi pama. Hama dzangu, pane nyaya iri panapa yandoda kuti tibatsirane imimi neni. Ndozviziva kuti mukateerera nyaya iyi mushandipa maazano mucomment section kuti tobatsira sei panapa. Nokuti pana gogo vari panapa vari kurarama vaine kushungurudzika zvakanyanya pamba pavo, vachishungurudzwa nemwanakomana wavo ari kuita zvekudhakwa. Handizivi kuti ava madrugs iwa here kana kuti dzatovawo mhepo, but chokwadi ndechekuti gogo ava vari kushungurudzwa zvakanyanya zvinotoenda kuma extremes. Ndakutotyira kuti nekushata kwaita nyika mazuva anaya unotozonzwa kuti varepwa, unotozonzwa ndidzo type dzekuti unozonzwa kuti dzatoti kuna gogo ndakurara nemi. Nokuti ari kuuya usiku vakarara, ovavhurira dhoo, vakatorara usiku, voshaya rugare, voshaya kuzorora, vopwanyirwa mawindo, zvakawanda zviri kuitika ipapa. But dambudziko hombe, challenge yatasangana nayo yandiri kuti ndoda kuti nemi mundibatsirewo, pari kudiwa wisdom panapa. Ndeye kuti pandataura nagogo vacho vari kuitirwa izvozvo, gogo vatadza kunyatsa kuti dyo kubudisa nyaya yavo pachena. Vaita zviya zvekuti kusafugura hapwa, vari kutaura vachivigiridza, vachiumbiridza. Ndinotenda kuti vari kutotyira mwana wavo kuziva kuti zvaari kuita izvi mwana uyu zvinogona kumukanganisa kana kuti zvinogona kumusungisa. Saka ndofunga ndozviri kutoita kuti vadii. Saka ndashanyira gogo ava ndikataura nawo. Ndakuda kuti muchinzwa zvandataura nagogo ava. Ndichaisawo comment yangu kwekupedzisira, nemi isaiwo comment yenyu mucomment section. Tibatsirane kuti tingabatsira sei gogo ava. Munozviziva imimi kuti panapa pautindi tikabata nyaya tinoda kusiya nyaya yanaka, ende tinodzifambira, hatina usimbe wekudzifambira. Saka tiri kuti senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness, kana kuti ukovhushira kuti kana washuwa nyaya yobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Ande imunyaya yedu. Unodini chaizvo zvaanonyatsa kuita? Unyanyoita mazuva ezvo, wakaita iro zuva iro kati muroyi. Imba yababangu, vai pano mese, vai pano. Imba yababangu. Tikati usamwedoro uchidaro mwanangu. Unozviona? Ndamuroyi nhasi. Kwese iyo ndakabva mubocha handina chandinombozviva. Mukandiisa kwatsika mutanda, ndikazi munoshungurudza mbuya, budai mbuya. Ndikabuda. Ndizwe kwacho ndakazokukambira. Ndakatokambira muno mumapurazi mune. Handizivi. Kana handitombozivi chimuti chakadai. Chakadini handitochizivi. Ndo nhau dzangu idzodzo. Vakambokuisai kwatsika mutanda? Asi mazuva aiva unana mutanda. Akati muende kwatsika mutanda ndiani? Wakati hambai kwana tsika mutanda hanzi ndamunotorana mai enyu kuti akaende kuzviprofita zvekuti mai adorowa achazvizivi. Kwakuchinda kwana tsika mutanda kurosvika vakapinda chindikuti akati mbuya mune bombisha iri budai hamuna chomunomboziva. Ndikabuda hapana chandakambozwa. Iwe ndiye wakatozi iwe unoteerwa ngezvichiro kumushure kwako iwe. Unoteerwa ngechiro chiri kumushure kwako iwe. Iye mukomana iye. Asi chiro chako ichocho kwasayagadzirwa chakatoshata. Uchaparinda uchadini chinhu chinokuteerera shure. Zvakaitwa izvi zviro pasika mutanda. Saka zviro zvake izvi unogara achizviita here kana kuti unoita adhakwa? Atakagara kana kubva kubocha kana kumazowe kwawakambogara ausati waita saizvozvo kutotangira imomo. Hana kana kuti waitoti ukandomwidoro rako wotovata, ukandomwidoro rako wotovata,
wanga usina izvozvo zvokuhahamuka kukukoita kuda ndicho chikokodora chochi chowedzerawopo hazvichazvizivi. Chikokodora ndo chipi? Chiekeri chidoro chacho nekachi chokusuta chiya hatichachizivi. Chokusuta chiya chokuti munhu unoita sorupenga. Mukorore wenyu uyu ndichiri kuziya patakamboya panapa. Tine nyaya yevana zviya mazuva aya. Ndaiziva kuti wakanga aine mukadzi wekutanga akaenda. Handiti? Akazorore umwe mukadzi wangaonetsana netwana utwa. Handiti? Right. Ndingada kuziva kuti kunetsa kwake kwese nekukushungurudza imi pakatanga achine mukadzi wekutanga here, asati aroora here, kana kuti aane mudoko? Zvakatotangwa wana mudoko izvozvi. Mukuru kana hapana chinangwa kana. Watoti ukamwedorera kwehowata ge. Ukandomwedorera howata ge. Asati akambozvizwawo. Ndokutotangwa izvi. Zvidoro rakwe wandomwedorera yara tatata. Asi paanoningirina pacho, paanongadhakwa ari kuite zviro zvakezvo, pane here paanombopumha munhu kuti pane wakakonzera kuti ndirambane nemukadzi wangu wekutanga, zvichida pamwe ndokurubve nyaya? Hapana, kutombarambana wega kuti ndiwe wakura ndombotorawo mukadzi. Ozviya iye ndichikucherechedza zvichinzi wakatsvake mukadzi wakaite wechidoko. Wekutanga wanga akamuti-kurirei? Wakati ndombotorawo mukuru, unogara hako pano. Kati handidi kuroorerwa mukadzi mukuru. Kati handidi kuroorerwa. Mukuru akarambe kugare babarika. Akati handidi kuroorerwa, kutenda paka. Kati woendepi? Gara pano. Pechitomuti gara pano iwe. Unoendepi wabereka ana ako atatu? Uchaenda pari? Akandotenda handidi kuroorerwa. Alright. Ngatichiuyai pakuti paanoite zviro zvakezvo unombonga anokurova here kana kukusukumidzai? Ndoti pakurova ndinganyepa. Asati ambokurovai? Ndoti ndakambopuwe mbama ndiye hayi. Kokumbosukumidza? Kana. Unondopopote kuti muri muroi? Waindopopote kuti uri muroi. Ino wakazofuma ana mukoma acho akabvunza akati unozviitira, akati handitozviziva. Mukoma handichadi zvangu doro. Akati uzosamwa. Nokuti doro rako rinozokupe zvakawanda. Kati ndatori handichatomwa nyangwe nyangwe. Ndatomwa mabhotoro ekokokora. Handichabati. Nokuti rinozondipinzawo mucheri. Nokuti izvezvi ndoedzurirwa kudai. Ndakazviita kana kuti handizi kuzviita. Handitombozvizivi. Zvinotoita sedhimoni ndakamukira. Ndinotoita sendakamukira. Handitozvizivi zvirinomboita. Paanozonga asobva mukamubvunza mangwana unoti handichatozvizivi. Eho. Handichatozvizivi kana. Wakati ino unoripira mari. Ndinoripa hangu. Ndikaona wakamari ndovapa. Ndoripa hangu. Handingazvikoni. Kune rakambotenderera rikasvika nekubasa kwedu nekubasa kweduyo rekuti randa ndichitaura neuyu rekuti hanzi wakazombopinda mumba mwenyu here, mwakarara here, kudini? Wakapinda mumba tsvake forya yako. Wopinda watore forya rako. Musi wakwe dore iri wozvijatira pasi. Noti netire weti mwedu mumagaba. Akutovata zvachose zasi kwamakumbo aakomana anovatawo imomo. Vasikana vangu wakavatawo imomo. Wakachizomuka kwaedza. Chimboiti ndikati takatondondeka. Ndikati wakapimure gaba redu retinoitira apa. Iwo worasha ukanditsemurire ikeri windo iro
ukanditsemurire windo negirasi renhingakiri rechicken immunity bamure ndikati unozviripa zvese izvo nogadzira zvese girazi rapaikera pachicken immunity unototenga woisa negirazi raipapapa pawindo riri. Gogo mune vana vangani? Inini ndine 4. Mune 4? Ndinoti vasikana ariyo masvingo vairi. Uri kuSouth Africa wechi3 vasikana vese we4 we4 uyu mukomana weshanu asikana i4 mukomana i1 esipina egi paza vaviri weshanu mukomana. Okay. Mwati asikana i4 mukomana i1 ndiye uri kunetsa? Ndiye mudoko here kana kuti pane umwe mudoko? Mukuru. Mukomana ndiye utori mukuru? Mukuru wacho chaicho akashaika kuchizouya iyoyo, saka vasikana vese havadiki kwaari. Makazvitarisa gogo, chii chiri kunetsa pamwana? Handisati ndambozvivhenekawo hangu kuonawo kwenyu semunhu mukuru kuti ungangofungira kuti zvandarondedzera kuti hausati waimbozviita zvozazvanga ndikazvizvi imukati akuda frendi yako yazadzire ngezviro zvozvo zvinodhaka izvi ndikati apenyu nekuti ukandorisvuta yarayazherere ukanzi wapindiwo mukadzi wakwaekeri akati handitozvizivi nonga ndakadhakwa vanhu vamwari handitozvizivi ikatobenda panyakuni paya akati nyaya dzenyu ngedzamahara nditonge zvinhu zvamahara. Saka chamuno yakaenda kwasabhu kunyakunu zvikazi nashenyakunu zvikazi ina shenyakunu kazi nyaya ndedzemahara nyaya dzenyu dzatichadzikoni kugara riri bongo zvozvo zvino hamusi kushungurudzika zvakanyanya here? Nekuti ndikashungurudzika ndingadonha kutoti ngezvamwari mwari wega nekuti ukazviedzurira unokwire pibi handidi unotogona kuzviisa pakamanana. Alright. Saka chishuwo chenyu gogo chamungada tingamubatsira sei? Munoda kuti mwana wenyu timubatsire? Unongomutonganisazvo amataura kuti tiri kumbomukanzera. Munozvida kuti timukanzele? Kanzerai. Asi chishuwo chenyu ndechekuti arege doro here? Doro ngautoregera ndo munobve zvizhinji. Handiti? Doro ngauregera. Alright. Doro ngautoregera. Makagara henyu zvakanaka here nemurora wenyu pano? Zvakanaka. Nevazukuru? Hapana zvimwe zviri kunetsa? Hapana. Aiwa, mwaita basa gogo. Ndakufambirei kuti ndimbozwa kuti chii chiri kutora nzvimbo panapa. Tatiri kungozwa kuneziyana kuti mukomana urapo unoshungurudza mai mani. Madii mambosvikawo mumboona pamwe mungamubatsirawo kana nekununurawo gogo vavo. Isusu ndo basa redu. Zuva uno uyu ndandiri kunonzi kuzonwe taona kamwana kairohwako ndambokutaurirai zviya. Ndakamboendazve uko kunonzi kwanyakunu uko nenyaya yavamwe mai vakanga vaine murume wavo waita basa rekuba vachibatsirana kutakura zviro zvekuba. Tikaenda tikandosiya zverugare ikweyeyo. Mwari wakatipa wisdom ende neminamato ikazika, mai vacho vakadzoka kuvana vavo izvozvi vari kufara nemhuri kwaane rugare, life yakuita ichichinja. So ndo zvatei tichingoshuvira chete kuti vanhu vagare zvakadini zvakanaka. Hatishuviri kuti tizwe kuti zera renyu irorero mwazovhiringwa nemwana mwazoda ende masvikire rinenge roita manje
anenge rinosvika rakarema nekuti rakatosvika richinzi gogo vakapindirwa mumba nemwana wavo mukuru mumba mwekurara vakapinda kutorara hauna kana kumboti hoho nomusi wawapwanya mazinaike mawindo wavo kupwanya kukwakwa kuchidima kuda kwaye kutsvake dhoo kana kuti kwaye kudini vakutorare dzasi kwamakumbo kwedu kwaakomana aya andinoata nawo komana wananyasha nemusikanawo noti nato mumba medu pingini dzasi kudhibha weti ndikati nawachidhibha zvemwariwe vato mumadhaka anani vazofuma tondondo zvemunhu wakazviitira oraiti gogo mazvita tinotenda zvikuru tambo kurukura tichachione mukomana kuti mubatsire right mazvinzwa zvanga zvichitaurwa nagogo ava sezvandambokutaurirai pekutanga kuti vane kakusajeka panyaya yavo gogo ava vane zvinoshandiswa pachivanhu shona yekuti kusafugura hapwa ndokwavari kuita nokuti ini ndakanzwa zvandakanzwa ndikati no regai ndiende pavari gogo ava nokuti ndinovaziva gogo ava kune vanogara panapa pautindi TV vanoona nyaya dzedu ndofunga mabva mavazivawo nokuti gogo ava takambovabudisa panapa pane imwe nyaya yetuzukuru twavo twana twemurume mumwe chete iyeyo wati kutaura nezvake twakanga tuchinetsana namainini mukadzi wababa pamusha ipapo pakanga paine hoho bata murefu bata mupfupi mainini netwana twamaiguru zvichishupana zvisingaiti tikaisolva nyaya iyoyo panapa pautindi TV takaenda so ndose mumusha waita problem yababa vaya vevana nhasi uno ndo vaa problem ndinotenda kuti baba ava ndakambotaura nawo panapa ende ndakatogara ndavatsiura ndavaonesa kuti mune problem baba imi mukatarisa mashure mwenyaya idzodzidzi dzandiri kutaura idzi munoona kuti ndiri kutaura kuti chii so nhasi uno pandaenda pamba pavo ndasvika ndichida kuzama kubvunza gogo kuti zvichida gogo vanogona kundiburitsira chokwadi chiri kuitika pamushava nokuti zvamanzwa vabudisa chokwadi chisina kunyatsokwana zvamanzwa vachitaura vabudisa chokwadi chisina kunyatsokwana isu tine information yatiinayo mwana uyu ane zvaari kuita ari kusvika kuma extremes maitiro ake ari kupota achiita zvinhu zvisiri izvo pamushava zvekushungurudza gogo zvekushungurudza muchembere uyu so ndagara ndataura pekutanga kuti chidibatsirai toisolva sei nyaya yakaita sei ndokuzivai kuti ndine vadare vangu panapa pautindi TV hatidzitongi tega tina ana mazvikokota ari panapa vamwe vanoita nezvemutemo vamwewo vanoshanda mumatare edu aya ana madzimambo kumadzimambo nekumadzishe aya nevamwewo vane ruzivo rwavakangopiwa naMwari tibatsirei tizwe mucomment section kuti tingaifambisa sei nyaya yagogo aya but chokwadi chiripo ndechekuti gogo ava zvinhu hazvina kuvamirira mushe vari kushungurudzwa nemwana pambapa gogo vari kushungurudzwa nemwana so thank you very much kune vachabatsira kuti nyaya yedu ifambe zvakadini zvakanaka kwenguva dzinoga inipogumira panapa tozosanganazve mushure mekunge mwatipa maideas asi isusu hatisi kumirawo kuita zvatei tichiita tichanga tichiitawo zvatiri kuita wagomana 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 uyai muone zvaitaka television utindi TV yasata otende otende otindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanjanda waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa
nekuburikidza neterevhizheni. Otende, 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 otende baba, nesuo tasimuka, tarirai.